Ndozvandakashandudzirwa. Amen. Ndozvandakamutsirwa pakufa nepakuputsika pazvakaipa, kwakubiswa imomo, kwakushambwa, kwakucheneswa, kwakuitwa sengirozi, kuti nimuwane mufudzi ana Jesu mumwoyo. Ndondiona voona Mwari, voona Mwanakomana Jesu. Vonzwa izwi rangu, vonzwa izwi raMwari, vonzwa izwi raJesu, voponiswa. Vanotenda vadii? Sezvo rinoti vanotenda muThe African Apostle Church vakabhabhatidzwa vanoponiswa pazvakaipa, vanoporeswa pamarwadzi ose, vanobisirwa zvinetswa, vopuwa zvishaikwa. Wova nomufaro panyika, wogara panyika savari kudenga. Amen. Vanoona vaona Mwari. Haleluya.